Pamusoro yedare. Ini ndakatanga kugara nemurume wangu Kevin Kevin yakamashure. Musi wa muna August. Tanga matora nyaya makakwirira samuni. Pamusoro yedare. Dare ndakwirira ruwa rachimari. Musoro wenyaya unoti zvakati zvakati. Musoro wenyaya uri pokuti ndatanga kugara nemurume muna August. Akatora penti Zambia akandinokora tsoka. Akatora penti Zambia akandinokora tsoka. Ani. Ruwa rachimari. Oyo. Eh. Wazwa kwambuya mavatora penti vakandinokora tsoka. Pabarika. Baba ine akati mukadzi wangu akandishaisira penti rangu rered. Saka ini ndatora zvinhu zvangu, zvinhu zvake zvandiri penti rangu ada kurishandisa ichi. Zvinhu zvakaizvo akatora penti mukadzi, penti remurume. Ubva awiga penti remurume. Murume ubva aine zvinhu zvemukadzi wake pepabhegi yanga ine Zambia nepenti. Ubva asvika ubva ati amai Musi ndai nezvinhu zvangu. Mune zvinhu zvangu. Ndikandopindura mukati ndikuona mune penti nechi nezambia. Ndikana ndikupindi nezambia mazviona wakati amai toto vakandivigira penti rangu rered handisi kuziva kuti kushandisa ichi penti rangu. Zveshuwa zvinhu ndakazvichengeta bva December zviri mumba mangu imomo zviri muwardrobe. Bva December. Fonera munin'ina wangu. Aiwa ndina. Wakazvitora. Wakatora. December mandafonera munin'ina wangu kubhindura. Vakati ah ndouya iyo munin'ina wangu bainisa ndakauya nepenti nezambia yawakadzi. Wakanditi chengeta ipano kuti musabata hapana kana chenyu chiripo pano. Andimona kuti akavigirwa penti rake ne akavigirwa penti nemukadzi ndikati Nyararai mukati. sure. Vandafonera mbuya wangu kumutora shanga. Vandaudza kuti nhau dziri January ndinazvo zvinhu. February, March, April, May, so 8 May. Ndanetsana nemurume wangu. Vandipe kuno zvinhu zvangu zvese zviri kunoka. Ndinokwanisa kuvanyima. Ndabva ndatora hembe dzavo, kabhegi yavo. Ndabva ndawamba, ndaenda nazvo bandikuwa mama. Onda mama, pandakakugara zvangu kuti handina kuti handina basa nazvo. Musi wa 9 baba ipese ndobva yakubva baba mangu ndaona yangu. Ugotora magumbezi nemattress. Ugotora kuti bhurugwa rangu rangu reblack. Ugoenda nako. Ndanga nemanesi. Ndobva ndamuka musi wechii musi weFriday mandava mapurisa unoripota. Kuti ndozvaitika kuri kumba kwangu. Ndobva ndatuma pamurume wangu akauya kwamangu andisipo musi wa 9 akapasa akapasa odhiya akatora magumbezi nemattress nebhurugwa rangu reblack. Ndobva ndabva kumapurisa kumanheru ndatuma mwana enda nababa wako ndikandina mwana epeni zvangu ndamakatakura reblack nemanesi ukasvika mudzimwe wavo ndakaribatanidza nechi nemagumbezi asi ndakudhuna magumbezi saka kubva musi wa 10 wo kusvika pari zvino handina gonokora tsimba handina kuzvitora simba. Uyu mututso kauri. Asi imi manga gore. Alright. Tapa nemurume. Yeah. Wakari makatapa. Yeah, nesi. Onesi. Wanga wakateerera mwana wako achitaura. Iwe. Wanga wakateerera mudzimai wako achitaura. Iyozvo. Madzimai angu ndeyekuru ndeyekuru. Takunda takandagara naye August gore rapera. Tichigara August gore rapera ndiwo mwedzi wakatati yapinda awa. Ende ava mbuya ava ndichigara navo ava mukadzi wako Noise, noise. Kana vanomwana. amai Toto Yeah, mai Toto. wakatanga kususpect amai Innocent kuti kudana namatoto. Ndakati handisi kudana namatoto. Hanzi aiwa kudana namatoto. Ndakabva ndazodaira kuti eh kudana namatoto. Ndakutoenda kumba kwavo koko nhasi. Shuwa ndabva ndaenda kumba kwavo. Ndakasvika kumba kwavo ndakabva ndarara dhere kutanga. Hawana kuuya amai Innocent. Ndakabva ndarara futi dhere rechitu. Dhere rechitu ndopakabva uya. Wasvika nze ndakubatana. Muti wamatoto wakabva wapinda mumba. Amai Innocent ndobva watera kumashure. Ndodhere kutanga rawakapinda mumba mwamatoto. Tichigara kumba kwamatoto, tichigara kumba kwamatoto, kumba kwamai Innocent ndichienda futi. Amai Innocent wakazoratidza kuti ndadzoka kumba kwaMatoto. Amatoto bvata kunogona shati pindirana. Pindirana. Oh. Achapinda mudzimai chete se taruwa. Alright. Tagara. Ndadzokera kwamai Innocent. Amai Innocent futi wadzoka futi kwa Amatoto kwedu. Kake ndipinda mumba. Wakatomboda kurowana mburume ndichida kana Ngataya musaite musarowana. Shuwa watombotonzerana tonzerana svika pakutoti ah niniwo mukadzi wangu aiwa mukuru nemudiki ndakuti kugara nawo zvishuwa but chokwadi chokwadi hausati wakuzivana kuti ndame guru name nini wangotonzerana kudai so awa wakashaya pindirawo kuna Agasti wacho munhu right tagara tagara tagara. Madzimai angu aya Agasti awa wada kundinyepera kuti Agasti December wanga wasipo kwataika wataka kushukana nawo wabuda December and pendi racho kuzoti ndizorowane nini amai Innocent vaitaura kuti upenyu hwamatoto uri mumaoko mangu. Ndashaya kuti upenyu hwamatoto uri mumaoko pakuita sei. Tagara kudaro tichigara kudaro saka takazonetsana manje shoko rapera pasina vandiona ndakamira nambuya nambuya namatoto. Wakateerera amai vachitaura. Vanhu vakauya nebhabheri yanga ine ine Zambia amai ataure nemuromo wake. Yanga ine Zambia. Usamupachike mashoko. Eh? Yanga ine Zambia nependi netsoka dzavo. Iwe ndiwakauya nazvo. Ah, kwete. Saka amai ava kurwara. Hayi, papo kutopokana navo mambo ndezvekuti kuzoti ndizowana zvinhu. Alright. Iye zvino izvi zvavataura kuti wakatora wazvitanga wazviona. Zvinhu zvacho. Kuona kuona kwandakazviita manje ndezvekureso ava vakatanga kupopotedzana nendaona amaitora ndichienda kumba kwavo amai Innocent ndichisvika kumba kwavo vanditi kumba kwavo kana musina kubuditsa public iyoyi hamuzokutese muzosvika kumba kwangu kana amai Innocent public iyoyi ndakatoiona watondiratidza kuseni ndakutoenda kubasa musi ndakuratidza upenyu hwamatoto uri mumaoko mangu. Amatoto upenyu hwako uri mumaoko mangu. Watora makii wakina wardrobe watora wardrobe watora fabric yeblack so watoenda watanga kusimudza pendi wasimudza Zambia wasimudza two maplastic wasunga kutotaka iye watadzoka kumashure. Ah, shuwa ndazviona zvinhu. Chibva ipapo. Vambodzoka kwamuri amai. Pamba penyu pakambopazwa. Pamba pana mbopasa. Tichifamba zvakotaura. Ava vakambopinda mumba menyu. Wakapinda ka3. Vapinda Ka3. vaipinda muchiwirirana zvakazonaka. Singawirirani. Wati juti kana riri kwangu waiuyamba kwangu. Vatikina mumba. Walaita foni so kuti gaza wanodzipa. Obuda. Mumba menyu. Mumba mangu ni. Amai makaenda mumba kwavo. Tikaswero inyaya. Mumba mangu ndakapinda musi wekutanga wabata nemunhu wangu musi wa39 kuti ndizowana mukana wekupinda mumba hanzvadzi yamai ava akasvika pabhudhu rachi ndatora mashome nditora mashome ndapinda mumba ndinongobva ndibata padhoo iyo vandipushira chi ndogara panze kubva kuma 4 kusvika na 6. Kokechitu. Eighty-two mumangu akandinyebera kuti akadza wangu andienda sei handichangoda ndina mwana naye ihure akasiya wega musha wake ndogona kuzomuchengeta ini nevana vake ini ndinoona vangu three ndozokwanisa kuchengeta vana vane mukadzi wangu amai ihure handimude handimai. Kokechipiri kamukaenda. 82. Kokechitu wapinda mumba imomo. Pandasvika murume aiwa haana kupinda murume asipo murume akabva kubasa anosvika pano akabva atatenda kumba ine madagara mateni baba wasindoya kuenda kuna nokubva biya handina kuwana vafunda mangwangu ndakabva ndafunda kumba kupi wemukadzi ndakasvika zvangu mangu ari pakati ndakavhura dhoo. Pinda. Kupinda ndakapinda. Right, kokechitu ka. Kokechitiri. Eighty-three wakundinyerera handina kupinda. Saka machances aya number 1 number 2. Hapana machances ekuti munhu akutora bhosvo. Aiwa handina kuti handitoziva panogara zvipfeko zvavo taura chokwadi handizivi. Vakasunungurwa pabhegi mambo. Vakasunungurwa hamambosunungura ndinakatira kutopa kuti o zvinhu zvako izvi handii ndipe zvinhu zvangu sezviri kunopa musi wa8 May. Nevhu iroro futi. Mamunechi. Mamune gugwa neZambia mamusina. Kwaiva pakaziva pamukaziva pakambouya pekutanga. Pabva waine Zambia ne Yependi yechikadzi. Ivo apa uze zvamaitoto. Makaita sei? Hapana, ndakangozvisiyawo zvakangodaro. Pamusaka pei? Ndakangozvisiyawo zvakangodaro mumba semunhu akuti ndakatorwa pendi rangu. Pamusaka pei? Makanyarara ndizvo zvamaitoto. Aiwa mambo, ndakanyarara zvitsvo. Pamusaka pei kwamakanyarara? Because maitoto zvedu hwaurombwa. Unyebe. Wato urombo hwamba mangu. Makanyarara renyi? Nekuzvitaura ndakati ndakataura ndikuzokomira ndinenge secret yechi. Alright, inini manje ndakuchaja mix inini murume. Because ndikawese nguva, achangori pamurumo iyi. Kuda kumuchaja mix inini. Nache mari akatora ndiye. Madzimai avo, mombe mbiri, ane urombo. Amai akatora ndiye. Mombe mbiri. Chitaura chokwadi. Iwe akatora ndiye. Takusa panapa. Tisati tiri munhu one. Udzanai baba. Tauranai. Tauranai muziki. Tauranai muziki. Because apa ndane three apa ndane two. Because ndiri kuwedzera kwauri. Ndikabvunza iwe kuti akatora ndiye akati chidzoka kwauri kuva three. Tauranai muri two. Murume anga atore here pendi? Iwe uri pere. Saka mina nditora nezvandotaura. Iwe, tauranai baba. Sungai mutorere navo. Muraiva zetu. Mugare mwacho. Ende mutaura nemurudzi akatora chika. Chete. Musaitwa kudhara. Ayo pamenyu. Mune mombe 5 mupane nzara. Ende mutaura napanza. Nepanze mutaurirana. Rugwa si mombe munhu wandianjakura. Mawirirana kuti chiya. Handiri kuramba mambo wangu, handisi ndakatora. Oh. Kweyo. Ah, ndisi ndakatora mama. Akatora ndiani? Madzimai angu. Inini panapa mafungiro angu inini. Nyaya iyi ine vanhu vairi vane access yekupinda mumba mwemunhu. Ava vaipinda zvechisimba. Handiti? Wakapinda une hasha unogona kutora chinhu chamumwe wapedzisa munhu. Uyu kana makambonetsana nauyu? Murume. Eh, Aiwa. hamuna. Saka zviri kusiya imimi pamujenya. Iwe chaanga kutorera bhurugwa rako iye achikuda chii? Usina kunetsa. Achaurekera Aiwa, paramba kuti murume ndiye akatora. Because bhurugwa racho rakatobvarurwa. Rakatobvarurwa. Vaisirei mombe mbiri. Vaisirei musi wa 2. Zvinhu zvese mwedzi unoyu ka zvinhu zvofanwa kurumidza kuuya nokuti ndaane chiketuro chakasimba. Musi wa 2 zviri kwauri, vakadzi ndevako. Uyu umhanya kutsvaka mombe dze$500 uyo pa uyu uyo zvibhadharwa, uyu anofanwa kubhadharwa. Makaroorwa here? Aiwa, ndisati. Vabereke munhu uyu ngavawe yogara. Ah, nhasi ndikupedza makasi. Amai, mombe yamukubhadhara inini, uyu ndiye akapara mhosva kwa, ndiye akakurwadzisai. Kasi ndinoda kuti mari iyoyo shamari ikuenda kuna ava ka. Aiwa, haisi yenyu, haisi yenyu. Uyu yayenyu yaya. Ava ngabhadhare mhosva yavo. Ndapapotsa ipapo. Uyu ngaabhadhare mhosva yake. Amai, dyai mari yenyu, ndimakanganisira. Mazvinzwa? Ava vanononga ane mukwasha wavo. Sorry yeya varume, munokwira dare renyu kasi ndikufunza pari zvino chimbomirai kurikwira. Ndada kukumbira kubvunza kuti bhurugwa racho rakabvarurwa pakati. Tabhadharisa mombe, tabhadharisa mombe. Mubvunzo wangu inini wamundibatsira ndokuti pakati akavharura pakati. Kadzi ave musikadzi wangu. Akadzimura here? Rumi. Munaro? Cheka here? Anoda kucheka. Ha? Akacheka. Akacheka nereza. Munaro? Handizei zviri mupabhegi zvindapa. Akadzimburwa pakati pati. Pakabvisiwa pisi yake. Pane chakaipa here chapasangana nazvo? Pane zvinhu handisati. Mukurwara here? Handisati. Richengetei rakadaro, mozodzoka kudarika zvaita. Maida kuishandisei namai? Handina zvandaida kushandisa mambo. Mai kuchizira, maida kuchizira. Ndisi ndakauya nezvinhu mambo wangu. Vaisirei mombe yechitatu. Ndoda munhu ane hunhu, musafunge ndikufa ndikuseka. Isu tawapedza uroyi. Uroyi hwakaipa amai. Maida kuita sei? Handina zvandaida kushandisa. Ndokuwedzerai amai. Ah, kana makandiwedzera mambo wangu handina. Tovasiya vari pambiri. Mwana wedu afanga kudzidza chete. Chisumukai. Ende munosaina. Iyo mukomana inogara pasi nemhuri yako.